Tinofara makadii. Tinokumbira kugaya mutipo wezita renyu uye zvakare kuti tirikupei nhasi kwatiri kuno. Ini ndinonzi Poshia. Ndinogara kupindura kwamakosha. Mungatitsananguruwo tine nyaya tiri kunzwai kunzi kuno kukwanika munhu akafa ende muri kukwanisa kunge muchitaura nemunhu akafa kuno. Musi wachona zvakaitika akauya kuri kumapast 8 ndakuda kutonorara ndobva ndasanganawo naye parodhi tichibva tatotiza patapinda mumba saka nguva dzatakapinda mumba pakazobuda bamukuru vangu vachizama kuda kutaura naye mushure mekunge atoti odzi ndobva tabvabuda bamukuru vaakutobvunza achiti saka vanhu muri kutizei zvikanzi vanhu vari kutya nechiitiko chakaitika vakanzwa kuti iwewe wakashayika saka vanhu vari kutya zvikanzi saka imi pamakanzwa kuti ndakashayika makazoita sei ndobva vati isusu takangochemawo tichibva tatongonyarara zvikanzi saka imi pamakachema muchinyarara makazoshaya here kana hwani anowana dhora rekuti auye musvike panzvimbo muone zvakaitika ndopa bangurubva vati aiwa zvinonetsa ka kuti isusu tingouya tatichiti tichauya panyaradzo nekuti apa tatisina mari ndobva ndabuda panze inini pandasvika bva ndagarawo padhuze naye ndakatotora bhaketi vandagadzika padhuze vandagara padhuze naye chandaida kuona ndaida kuona maziso nekuti zvinonzi munhu kana akafa maziso yake anenge akaita waiti vandagarawo padhuze naye anga ane kafoni kake kaanako kanenge kagaba kedhaiso saka ndakabva ndati inini makadii bva handimhoresa vandatomhoresa ndobva handiti imimi muri kuti imimi ndakafa makadii kuuya ndakati takati tichava panyaradzo zvakanzi saka pakashaya here ane dhora rekuti angouya kunoona ndakati aiwa isusu zvinotyisa kuti tikuonei muchiuya panapa isusu tichizova kuti tikuuya kunyaradzo mozouya panapa munouya kunoitei imi ende munouya sei kuti tizozova kuti imi masvika panapa ndopa vakati bvanditi imimi kana makanzwa kuti ini ndakafa kodai imimi makauya makanzwa kuti zveshuwa ndakafa mozondoona ndichisvika panapa imi maiti kudii ndakati ndosaka tiri kukutizai nekuti chitori chishamiso chekuti isusu tiri kutonzwa kuti imi makafa nyaradzo yenyu iri kuitwa musi wa 5 february tonzwa kuti imi makafa mouya panapa muri kufamba chirudzii takura kuti apa paakauya panyaradzo yake yanga isati yaitwa saka pakuzoparadzana makaparadzana sei nemufuwe kuparadzana kwatakaita akatongosumuka achiti nini ndakuenda ndokubva atobuda achienda but kafambiro kaiita aitoratidza kuti munhu wekuti haasi nomawo kafuka stepi kacho kana voisi ranga rakatochinja asi pamai mubvunza kuti iwewe wakafa aizogamuchira sei kana kuti ane matauriro aipindura aipindura chiriki iye waiti wakamuudza kuti wakafa aitanga aseka asi kuti achizobududza kuti chokwadi ndakafa haana kududza asi ini ndakaramba ndichimubvunza kuti ko imi muri kunzi makafa ichokwadi here chititsanangurirai zvakaitika zvamuri kuti imimi inini handina kufa asi pane zvakaitika chititsanangurirai zvakaitika zvacho ndobva ati ndakakutsanangurirai zvakaitika nhasi munogona kudonha nekuti imi magara munhu muri kunditya kudhara ko hamuna kuzokwanisa kutaura nehama dzake here kana kuti vabereki vake kuti munzwe kuti chii chakaitika pamukomana kuti mupenyu here kana kuti akafa zveshuwa pari zvino tiri kuti pakafonewa kuna amai vake vari kutaura kuti haana kufa mupenyu asi pane zvakaitika asi madhaizi achona iye ataifona musi wachona ainzi afa wachona vaitoti pakatofonewa toti nematambudziko tiri parufu rwakevhi kevhi hatisii vakatomufushira vakatomuviga here kevhi ndo matauriro avaiita vari kuti vakatomuviga mungatitsanangurire nyaya yemufu uyu amuri kunzi makataura naye zvakafamba sei mufu tikasangana naye kwakuri kumanheru tinoona vanhu vanga vachitiza vana tisingamboziva kutiti kuvanhu vari kumbotiza chii vatatarie tinoona ikoko samukomana ainzi kevhi vanzi ndikevhi uyo tikati kevhi wekufa tikati ndobva tatande tinomuona ipa ndobva tanomuona bva tatanga kutaura naye chiti iwo ane ndori kunzi wakafa abva tati ichokwani imi mamunounzwa kutya here pamakataura naye achikudzai kuti akafa takatopindwa nekutya kutiti iyo saka kurevesa kuti wakafa shuwa zvikatoti ndakafa but still apa nditori munhu chai chai imimi chamakazotendeseka kuti munhu chai chai chii nazvino hasi tinyatsogutsikana kuti munhu chai chaiye bcause maziso ake patikamuvhenika taida tomuvhenika netochi tochi yobva yadzima yakabva itodzima yega ipapo ipapo ndikatoda se karamba kuba makazoiza mafuta here tochi tikatoizama hakakawanda saka makazoparadzana naye sei mukomana wa tikazoparadzana naye tasvika kuzasuku anga achita ane nzara vataenda bva tanga kutenga mabhiscuits bva totanga kutodya mabhiscuits ayo ndatoto nemukomana iyi imi makatodya here chikafu chaakatengawo mabhiscuits ayo ndii ndakatotora 3 ndakatodyawo asi hamuna mamusinganzwe kutya here ndinoda kunyatsobhilivha kuti munhu chaiye chaiye makadi baba kastives mungatitsananguriro kuti tiri kuperi nhasi kuno kunoko kunonzi kumakuzha ne
Tukumbira kwazita renyu. Ine tine vakagona. Baba, mungatisanangura here nyaya yekuti zvakafamba sei takanzonzi kune mukomana akashaya asi akazvi akatenga mabiscuits kwamuri mimi nedrink. Aishuwa, mukomana akasvika zvishu. Asi pakasvika makazvigamuchira sei? Ndakazvigamuchira nokuti kapozi apanyo ndaiziva kuti chokwadi here chakaita kana kuti ndizvozve saka semunhu wasvika wachitsvaga chokudya. Asi mimi shoko rerufu rwake rangasinobvira svika here munzeve dzenyu? Iro ndinga rakasvika zvino kuno musikana wangu mudiko wekuti haa, kushamwira kwaashaya saka manjini kuti ndibhirivhe nezvazvo kuti ndizvakaita handina kubhirivha.